what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nhasi tiri kumutunga gore kuMount Darwin kuMachina Central uko kwatatira rimwe gamba rerusununguko mwanasikana akabva kwaMutoko kwakuzvipira kuti aiwa inini utongi hweudzvanyiriri ndaneta nawo regai ndiyambuke ndidzoke ndirwise utongi hwaSmith. Nekudaro hatisi kwaMutoko asi aiwa tatiregai titere mwanasikana iye tigare naye pasi asiyewo anyora nhoroondo yebasa guru raakaita mukusunungura nyika ino. Regai titaure naye pari zvino tinzwewo kuti zvakafamba sei. Vanhadzi makadizve tinofara makadii tiripo kuri sei kuno kuMount Darwin? Kuno tiri nani chose kubva kuMount Darwin kuuya kuMachina Central chi ilavu nenda kutena ilavu kuti ndakatera mukomana kwazvo anditya tikatera mukomana anditya aiwa tinotenda vanhadzi toda kuti tichidzokere kwaMutoko. Amen. Mwanasikana wandigere naye akazvarwa kupi kuMachina East? kwaMutoko mubhuku rekwanyaka kwaMutoko kwamakochera sitiri mubhuku rekwanyakarise. Mumuri yenyu makamira sei yokwababa namai? Mumuri yekwedu pakuberekwa kwedu teseri takaberekwa tiri 6 mai vakazongofa zvavo vakatisiya tiri vanana zvokuti kana fesi yamama handimboiziva vakatisiya tiri vadiki zvokuti saka zvakadaro watisiya takadaro takazara tikagara nababa vakazororo zvavo mudzimai wavo isu tichiendeswa kuchikoro kubva pagrade 1 kusvika pagrade 5 tiri kuchikoro saizvozvo kwangoyo macomrades kuchikoro ikoko chinonzi chikoro makochera school makochera wakangoya kuri kuma 444 wasvika kumaticha maticha ndobva ngoti vanhu vechikoro mese makutofa tuti kudhisimisa mukabva kumvura makutoenda kupi kumba asi chatinese ndechekuti panapa hapanomira zvakanaka tikati chii zvikanzi ese magrade 4 nemagrade 5 uyai uku saka ndobva tamira pamusoro pemaklasi zvikanzi endai kumusoro uku muri kudiwa nevabereki pane kwamuda kunzi muende nemvura igore ripi 75 kumaendi kwa75 mukudiwa kuti muende nemajagi emvura saka munokuziva zvavana vechikoroka hatinongetaziva kuti chii chiri kuitika saka kumusoro kwakuine gomo rekumusoro uku ndomawasvikira mubhesi tichingonzwa kuti makomrades tasati adiwe sisi taiona sitaingozvinzwa here kuti makomrades saka zvadaro ndobva vatisarudza tiri 7 netakura majagi emvura muende nayo ndobva tatako saka kumusoro kujinga ikoko kwakuine maraini ariko futi 1 ndobva tasvika pano mumwe musha wana sekuru wedu tonisiya majagi panapa pachazuva nevanhu vachaya kunzi uzotakura majagi iwayo saka nguva iyoyo bva pasvika mumwe musikana akati kuri kudikana vasikana vanoimba murari kugomoko tikati manje sisi ndokwati kutoda ikoko handi tonoita murari iwoyo tisingamboziva kuti chii chiri kuitika ndobva tangobuda takadaro tiri 7 tasvika tiri 7 kudaro ndobva tapinda zvikanzi endai kumberi uku ndobva tasvika kumberi tiona kunotova nevamwe chii chiri kuitika panapa zvikanzi mvura yatatumwa mvura wasiya kwasi mvura iri kuya ichitwa navakomana vari kuuya mvura yazvishiwa ndobva yasvika zvikanzi raiti panapa hapana chadzoka ndo nyaya iri pana hapana chadzoka
Saka sisi tinokunherera manje. Baba wangu ini waishanda kuHarare. Waisatombozwa ingoti wana uri kuenda kupi? Vari kuenda kuchikoro. Saka zvadaro wati hakuna ari kudzoka. Tikati ko toda kuenda kupi? Zvikanzi hakuna ari kudzoka. 1 2 3 4 5. Uyo chi 6 7 vari kudi? Vari kudzokera. Asi mimi hamusi kudi? Hamusi kudzokera. Kati chii? Ndio zvati kutotaura. Saka nguva cheyo baba wangu inini wakazobatiwa nenyaya yenhingi waibikira sadza. Baba wangu inini. Saka ivo vaita basa rekutora bhutsu nehembe wachiuya nadzo kupi? Kumusha wachitumira kuti makomedzi anodi anopfeka nebhutsu. Saka nguva iyo manje baba zvaita kunge zvinei ndobva vauya. Ndonzoti mwana wadi hawana kusvika kumba. Chii chaitika? Zvikanzi tisi kuziva. Ndobva vauya kuchikoro. Vabvunza maticha zvanzi izvi hazvitaurwa zvakanzi mukazvitaura munodi munorohwa. Zvanaba hazvigoneke nini wangu mwana ndototi ndiende. Kana ari makomedzi anozviziva kuti ndini ndinotora zvinhu zvese kupi kwese. Kana mombe kwatienda motora mombe kwakati tinoenda. Tichipaza mashopu tifika tichiwadi tichiwapa. Saka nini ndinoenda. Baba wangu wakauya zveshuwa. Tiri kwabva taigiwa zvikanzi imi munofanira kuenda kuti akupiwa politics tichipiwa tichitaurirwa zvakawanda mukaenda kuhondo munosvika kugara zvakanaka ende kuno mubhedha kuno madhomo wasikana nemadhomo wakomana uchanogara zvakanaka tikati ikoko ndokwatiri kutoda ikoko kwakadaro ikoko. Saka baba nokuzviziva kwavo waiti hakuna chakadaro mwana wangu akadzoke kupi? Inheri angadzoka awire kuchikoro. Saka baba ndokubva wakukanisana nemakomedzi aya zvikanzi no mudhara vana vari kudzokera. Hakusi kuti togara nazvo chose vari kudzoka. Baba ndobva wanyengetedzwa bva wadzokera. Ndana comrade ani? Wana comrade Pechi Marere, na comrade Phone, na comrade Johnny, na comrade Pedzisai wangu wakadaro. Vamwe vacho wangu wakangowanda. Takaita murari zveshuwa. Panguva iyo tichiimba, tichitamba. Kwakuchena. Zvikanzi right kune kuma 3 zvikanzi right kutosimuka kubva pano. Isa kuti kuzvinotenda tisina bhutsu, tenda tisina hembe zvikanzi zviriko zvese hakuna chisiko magumbezi zvese zviriko. Tikati ndiye asikana hatina chatiri kuziva tobva tati nabo. Takafamba baba. Takafamba kuenda pasi kupfuura kunana mudzi. Chienda pasi uko kubhodha chaiko. Nyamapanda uko. Tasvika kuye. Nguva yatakasvika isisu. Indakazosvika ikoko ndanda nematuzu makumbo. Zvanhu zvinotoita sei nevanawa. Takasakirwa zvimastretcher bed. Tiiswa pamastretcher bed kuti tigone kuwadi kuwatakura. Vamwe vakatomboti zvakadi kuti vana vati vadzose kupi? Zvekuti tivadzose kuna zvichaita. Kwatava takutopinda mubhodha. Isa hatina chatuziva tikati inini chikoti inini totofira kumberi ikoko. Takutoona ikoko kwacho kwavaitaura. Ndokwati kutoda kuti tiende. Saka takakunda. Takasvikorara takaita 2 days tiripo. Wachitora sauti wachiti nama makumbese kuti zvipore zvichiramba kupora. Asi wakazoshingirira kwakumanheru kuma4 taita 2 days tiripo masikati kuri kugoma. Ndobva watitakura ende aisakwanisi kufamba. Ndobva watisapa stretcher bed. Nesu nemakomrades. Vamwe chazvokutakurwa vamwe achingofamba zvokungofamba zvokuti rangatongova dambudziko. Ndobva tafamba ndobva tayambuka bhodha. Tayambuka bhodha. Tasvika kupapa netumabhakuni kwakatiya zvikanzi imwe muno motofamba muchichenjerera. Ngekuti kuti titakura pastretcher bed hazvichagoneka. Ngekuti mabhakuni anogona ngoputika chero nguva. Zvotakaenda zvokuti takudzikisai. Mukaona panenge tichifamba ndipo pamunodiwa munenge muchingofamba. Asi hataifamba tiri pamwe chete, taifamba takaita dispace. Takafamba baba, tichifamba. Vatanzwa kumashure kwedu, vanhu vari kumhanya. Tanzwa pfuto mashure. Zvikanzi izvo zvichatochaya. Titofambai. Takamhanyiswa, tikamhanya. Wari ini ndakakundika. Ndobva ndisafuti pastretcher bed, zvimatanda zvezvi. Ndosungira udzi. Takafamba kusvika tasvika kumachipanda. Tasvika ikoko, tasvikogara. Zvikanzi vanofamba sei vana? Zvikanzi aiwa kuno zvaita zvakanaka. Uchaziva kuti vari mabhazi vachitinyepera. Tichingoti mabhazi ari kuya achititakura. Mamina wakuri makani ba? Ndandine 16. Okay. 16. Tada zvadaro. Makomedzi achivatira kuti iye zvinezvi takasvika kune mumwe aitwa sekuru wangu wandakaziva ipapo. Zvikanzi muzukuru watera. Ndikati Zvikanzi sei? Ndikati tatera tangonzi handei. Saka kuno kumuzukuru kwakatooma.
kwamunota kungoti ameno zvazvaita chitoshinga ibata ichi batai hana tikati aiwa hazvisina basa zvokumashure zvotawo zvokumashure totasa zviripo takaita nguva tiripo tikazotakurwa makumbo angu anga azvimba takazotakurwa tikaenda kunonzi kuchiko kunonzi kuchiko apo tayambuka bote kunonzi kuchiko kushava kuchiko zvoda kundozvindidzima dzima tasvika ikoko takatakurwa ari kuri kumanheru ndobva takubhandidzwa tichiiswa mushonga chichiwa chitirapa kusvika aiwa tatakukwanisa kudi tatakwanisa kufamba zvikachinzi iye zvinezvi takubva pano takwenda manje kunoitwa kutembwe takaenda kutembwe takafamba ndofa 3 days tichifamba kusvika tayambuka tikaenda kusvika tasvika kutembwe tasvika kutembwe hakuna kuita mazuva akawanda kubva kwabhombewa kana mwanza kuti tembwe yabhombewa ichakabhombewa tiri kuguzinya kana tiri kuguzinya kukicheni saka kucheni ikokoko wanhu tatori palaini zvondo pakaperera wanhu ipapo vamwe wakangofa vari mumadhiramu vamwe wakangofa kungoti zvokuti hazvitauriki camp commander wedu anga ari comrade Makasha ndiye anga ari camp commander wedu akatanga ari sipo bvanzi apanduka sipo ndobva asungwa bvabva vaziva comrade Makasha kutaura kwandikita ikoko Makasha kana anofanira ari mupenyu ndiye angazowa camp commander wedu ipapo takagara naMakasha pakauya hondo yakauya isi tiri kurikowa tiri kurikwa tichienda kogeza hondo yakauya bvokauya mumwe mucomrade aitwa Bazuka ndobva asvika akati izvozvizvi musina kuti takangofamba takadaro tisi takashama takangomhanya zvakadaro hakuna aiti zvaitirwei kana kuti zvadini takangomhanya zvakadaro takwira mugomo tasvika kuye kwakasvika kune wanga wakawandisa ikoko kwawanga wari kwacho watobika watobika sadza zvikanzi jai sadza ri tajia sadza riye tabva tasimudzira ndobva tafamba nokunoitwa kuchingweya takafamba zvokufamba zviye takuda kutotarisa kuti Zambia iyi zvino kuti kana tiri muchikomo tinoona kuti Zambia iri apa iyi zvinotoita sei tikakuita 3 days tichiendera muchikomo imomo tatiza hondo kubva kupi Mutengwe ndobva tabva Mutengwe ndobva tadzoka tapinda mabhanana kana mainzokembe inoitwa mabhanana ndobva vanozviziva ese vakomana dai vari apa vanopopora tasvika mukembe mabhanana takagara mukembe mabhanana imomo maane chikomo chaigara nokuMozambique ndimo waingogara waitoita moto wauti kana kwadoka unoona moto chipiriviri ndimo waigara waitizo hondo kare hondo yeMozambique takagara mumabhanana imomo ndobva tazobviswa futi mumabhanana vatadzokera kuanzi kubase 2 ndipo takasangana nababa vakubase 2 ababa tagara mubase 2 kwakaya futi hondo kwakatanga kuya zvikamba zvakauya zvihombe zvitatu wasvika awa negurupu ravo zvikanzi panafanira kubviwa panapa panoomera zvakanaka taisa mune zviri kuitika hamba dzaiti dzikasvika dzodi dzorwana kudai kuratidza kuti dzikuratidza kuti zvinhu hazvinoomera zvakadi zvakanaka hamba chaidzo idzodzidzi dzichikambara dzichisvika kudai dzese kudai kurowana sokuita sokurowana kudai saka ranga riri bhesi revasikana tetirana nakomrade Mbune wandikutauraiwa takagara kudai zvikanzi motobuda munomu izvozvi hakusisina kuti kudi munhu wese follow takatanga kufamba tikafamba kumberi kwobva kwaita mabhunu waziva kuti vanhu vaivadi wabvawo kwatanga kupinda kandege tikati chii chakuitika ndopakasvika makomedzi akati hapasina kumira zvakanaka chitodii dai pamaona hamba dzemukadai matodi matobuda saka hatina zvataiziva nguva hatisati tatrainewa ipapo ndobva tabuda futi ndobva tadzoka futi kumabhanana tasvika kumabhanana zvikanzi kuno kumanje vanhu vawandisa kuno kumabhanana vanenge vadzokere kupi kunew base 4 vanotrainiwa saka pakatrainiwa vanhu vanopera kufa takatakurwa shuwa takafamba takaita 3 days tichifamba kudzokera kumabhanana tadzokera ikoko ndipo takasvika zvikanzi ngavachitodzokera futi New Tembwe tasvika kuNew Tembwe ikokwe ndipo takatrainiwa nomudhara uyu wamukuona anga ari pakati uyu Bazuka takatrainiwa naye zvekuti kana wese wakatitraina mainstructors edu ndinaaziva papana Godwin papana Murombo papana Chakanyuka papana Sekai iwo wangori kusecurity saka takatrainiwa paTembwe saizvozvo tatrainiwa tikazobva ipapo pakabhombiwa futi ndobva tabva futi ndobva taenda kubase 2 ndipo takazogara kubase 2 zvakanyanya tikagara zvakanyanya
zvikanzi ngawachibve kuno kubase 2 tabva kubase 2 ndobva taenda kumabvudzi zvanzi vasikana vangu vachaenda kumabvudzi kunoga kusina bhesi ravo ngawachitobva muno vaenda kumabvudzi ndokwane mubhesi rechi revanhukadzi ndobva tabvisiwa ipapo ndobva taenda tasvika kumabvudzi nguva iyoyo zvikanzi vanofanira kuti vadzoke ngekuti kumashure hakunomera zvakanaka kumberi kwatikaenda futi hakunomera zvakanaka ngavadzoke tapakati kuti tidzoke ndopakabombwa community nhengi tongogara toita sei zvikanzi vasikana ngavachitobereka kudzoka uko ngavachitoenda futi kupi kwawabva ngekuti kumashure hakunomera zvakadi zvakanaka takafamba usiku ihwohwo baba tikasvika panoita pachingweya tasvika pachingweya zvikanzi imbi masikana mabva uku mosara pano wakomana vese vakabva uku ngavachidzokera uku ngekuti uku hakunomera zvakanaka hanzi kwaita hondo kumitongo wadi wafa ko zvinotodii zvikanzi motosara ndobva tasara kudaro takagara ndofunga pakazobatiwa vasikana vaviri nevakomana vaviri wabatiwa mupovhomu taingofamba kwakusina chikafu taiti kana chikafu ukakwanisa kuwana kana chibage 1 waiskererwa ichocho katsanga kaikai saka makomadzi anga angoita basa rekungopinda mumamudai 1 tichidi tichiba chibage kana chinyoro tingotyora tichidya kana mufarinya tichingodya saka nguva iyo manje takunzi folini takaenda paground tisi paparedi zvikanzi vamwe wana hapana panapa pauya vanhu vabva uko povhudza uya uko zvikuratidza kuti kumunda kwedu kwaparara nemakomrades toita sei tikatisi panapa verenganai tione kuti makamera sei kugurupu kwedu sisi kukambani yedu vakachaika vasikana vangani 2 uko vakachaika vakomana 3 ko zvafamba sei ivo vangu apa zvino kumozambiki vaigadzira minda yavo ndobva bato mumwe wacho akazotofa azvimba dumbu ndobva auya zvikanzi reurura zvikatiudze kuti vanonyora kufamba sei zvikati sei hapana zvokuti vana isi kutsvaga chikafu chete chokudya kuti tirarame hapana zvatingambokwanisa kuita zvikanzi ahoraiti panguva cheiyoyo takazobuda kubva ipapo tichiuya takauya kupiko takauya kuteresera ndokwatakauya tasvika kuteresera ndiyo nguva yakanzi ceasefire saka tiri pakati pakudaro pane mumwe wangu wanga nepameri iye akazotisiya tiri munzira akangoti ini ndaneta ndoita sei tikati isati taeurope yatokwanisa kukuitira ame kuti tingaite sei saka takangomusiya akazorora kudai bva atongofa akadaro saka panguva iyoyo manje takabva takurumidza kutaurira vangu kuti kunogwa kunomera zvakadi zvakanaka bva ngombedu bva tangomucherera bva zvangodiwa zvangomera zvakadaro saka nguva yadanzi silva kuno takauya takabudira kunhiki kumanuero kwamutare ndiko takabudira ndobva taya tichitorwa nemabhazi tikauya kuno kumusha kuti nditi kunyembere kuti takauya kuno kuriye kuya kobata futi hatinobata futi kuno asi futi tatinadzo kupi ikoko kufuranda hatina kuuya takaperera kupi kumozambiki nguva takada kuti tiuye kuno kufurandi ndiyo nguva takaenda pamakamarada pachodo tichida kuti tiyambuke kuenda kwamutare kuinyanga takayambuswa kunoitwa kunonzi kuchiko kuguru kana maudza bhesi inoitwa guru kuinyanga takakuenda ikoko tayambusiwa nemakamarada pachodo tikasvika ikoko zvikanzi mimi muno hamutenderwe kuti muye kuno magurupu ese akaya kuno kwakayambuka kuenda kumhiri kufrandi saka makudzokera kupi makudzokera kwamaamuya takadzoka zvechokwadi ndiyo nguva yakati ceasefire tikazobva tikapinda pamanuero mabhazi akaya akatitakura tikasvikira kwamutare tikazobva mamutare tikazouya kuharare takasvikira pachishawasha isisi takasvikira pachishawasha tasvika pachishawasha hatina kwatakazoenda tikazouya kurushinga tabva kurushinga ndobva tazoya kupi watazoya kuno mama unzi comrade ndonzi comrade makaita magorira comrade makaita magorira mati kuhondo ndoko makasangana na comrade Ted amen tauri chii chakaitika ipapo kuti muzopanana chitsidzo izvo munozviziva ndozatotobvunze kumati sedi takangosangana ndi munoona saka nokusangana kudaro wakangozviona kuti inofunga apa zvinoita kuti zviite zvakanaka hatina kunge tagara tese hatina kudi ngokuti waingoita wakauya kufrandi wodzokera wakauya kufrandi wodzokera saka chakazoenda chokuti iye wakazonditsvaga mai tamamutare wakazonditsvaga kuti amamutare ndobva wandiwana tikabva tazosangana kupi manje kuchishawasha tasvika muno mupi
mumusha kuno kumusha takasvika wamwe wakasvikira kunana wamwe wakasvikira kunikuku unzi kuchiko ugoromonzi wamwe wakasvikira kuchawasha wamwe wakasvika munzvimbo dzakangudi dzangosiyana siyana zvinhu patakasvikira pachishawasha magurupu atakana mota dzedu dzakasvikira pachishawasha patagara ndogara kwenguva yakati kuti ndobva tachitsvagiwa neava vayana vabereki wavo ndobva vazongotitora ndobva ndadzoka ndazodzoka kumusha hana kuzodzoka futi ndobva vazonditora vatauya kuno kuDarwin kurushinga kukembe kurushinga ndiko takagara zvokugara zviye bva tazoparadzana ndakwenda kumusha bva ndazodzoka bva ndazoya kuno kwandiri nanhasi handiti pamakadzoka vabereki makatanga kusangana navo papi pachishawasha shoko rakasvika kwavari kuti vakangudzwa kuti wana wauya vamwe wasvikira kuchishawasha saka nini lakira chinhu rokuti papa nemukoma wangu aigara kuHarare wakava achida kunoona makomenzi anonzi makomenzi pamwe muningi nangu ndogona kumona ari papi aripo zvochokwadi wakasvika wakandiona ndiripo ndiwo akazonotsvitsa shoko kuti aiwa mwana takamuona wakauya akandiona wakazonditora tikaenda kumusha ndikazodzoka futi apa ndopa wakazouya wakati uya asi kuzoenda kumusha uyu ndiri kutodi ndikutomutavha taya kuno kurushinga hamuna tozoenda kwamutoko ndakaenda ndobva ndadzoka ndipo pakazouya ava watangoti aiwa ndizvozvo zvawada kuti tiwanane ndobva waya wakoma wangu aigara muHarare wakoma wavo wavachindiona tikanzi manje amanini zvokutoti kudi toda kuziva kumusha kwenyu tikazobva tikaenda kumushana wako nabanguru wakati aiwa tichaona zvakamera sei kana taona zviri raiti tozowana zvokuti wazoziva kuti tisu tinemi zvangomira zvakadaro handiti mati makaenda muri vasikana 7 vanonzi anani vasikana vo makaenda navo vaiva namuchaneta nawengai natendai nanyepu muchaneta namutaura ayo ndeyekuhondo ika ndeyekukwamutoko ikoko ndeyekuhondo vandikutaura iva ndeyekuhondo asi mese makadzoka makadaro handida kuziva kuti atadzoka takadaro kuti akasiyana pakufamba kwatakaita vamwe vana kuzosvikira mukembe yedu pachishawasha vamwe vakatakurwa chiinda mune dzimwe mumwe makembe aisvikira vanhu asi kudzoka mese kuhondo takadzoka vamazongoparadzana wandakaziva takazofira muno ndinyepo ndiye ndakaziva kuti aigara kusaidi rekupi rekwedu ikoko kumakahando kwaaigara allright handei pabhesi pamaigara papa nyaya dzenzara nezvirwere baba wangu tingataurei zvakawanda paiva nenyaya yekuti kwaiva nematekenya aite kana rikakuswinya mugumbo noita chizai mukati tichifamba chiita zvokudaisa makumbo zvokuti ngoti nyasha dzaMwari matekenya idzo inda idzi dzaiyerera baba taiti unoti ndakagerewa idzo dzinda dzaidya munhu chikafu chacho taita folini so kuti uite folini iyoyo ukakwanisa kuwana katsanga wani kechibaga unenge watoti ndatowana ndosaka taine minzi yekuti unongoti ukangobudawo muri 2-3 maenda masviko munda muwanhu kana mufarinya kana chima utodi motoba pamwe mabatiwa nepobvudza imomo kuti inzara pamwe mafika ikoko womobilize wopobvudza imomo tibikirewo sadza unogona kukubikira pane pamwe takambosvika tikudawo sadza zvikanzi munodya nyama yetede here tikatede hatirizivi asi riri chiriri vheni tikati hatibikirei chete kana iri nyama chete tipei tidye rabikiwa tede iye tadya zvikanzi munoiziva tede tikati hatiizivi zvikanzi munoda kuti mwe tikati toda kuiona wakangotibudisira chinhingi ichi chiruoko ichi esvo ndio tadya ndio nyama yetede tikati iri kungonaka chete haichi hapana chokuita ndizvozvo tatodya kare kotodii hapana mumwe musi zvekare tabatwa nenzara tapinda mune rimwe gadheni nenzimbe hatina kuziva kuti vanoswera vari kwanobikira nechekumberi kwacho tashora nzimbe dziye tabatiwa futi makomuredi ndimi kupedza chikafu munomu tikati tikupedza chikafu hatina chikafu chacho tipewe chikafu tobva tacherewa zvimufarinya uku manje tatine dambudziko rokuti tatine chisungano chokuti kana hembe yangu inini inotenderera tese tiri 7 kana 8 panapo kana dariri trauzi rapfekiwa nokuti asina kuti iri nderanhenge kana nderani chatova nemumwe chinhu chocho chatopfekewa zvatodiwa zvatopera tangopfekedzana tatakabatana zvokuti
kana anenge aona chikafu kuno mumwe aingodi aimupa asi dambudziko chikafu taitambudzika vanhu vaMwari kuona tichirarama kudai asi ukazviti dhu wakagara so misodzi inobuda kuti Mwari ndiMwari wakanaka kana kutaura kwandiri kuita ikokuku noti nyasha dzaMwari ngekuti zvanga zvisiri zvedu isisu kana kuti tingati ini ndaigona maningi ndiMwari wakati vamwe vanoenda vamwe vachidi vamwe vachifa kuti gozoona ngano dzanhasi idzodzi saka zvizvi zvinokwesa pamberi paMwari nguva zhinji kuti Mwari wakaita hawo ngekuti yanga iri nguva yacho yanga isiri nguva yemafaro yanga iri nguva yedambudziko achingotenda Mwari kuti tiri kurarama tichiripo panyika kuno wakasara tinoshure kuti dai Mwari aiwakwanisa kuti wamuke wauye taizonzwa kufara asi nokuziva kuti taakuziva kuti hondo ihondo inopera nekudoka kweropa tangoziva kuti wabedu wakasarirawo ndio zvaita ropa racho kuti wakasara wakadzoka asi hakusi kuda kwedu kana kuti ndingatipa aiva ndakagona chacho ndakanzvenga handina kunzvenga asi kuti Mwari ndizvo anga akatara kuti vamwe vachauya vamwe vachasara sase munhu akaenda asina bhutsu makazopiwa bhutsu iro baba izvo zvebhutsu izvo zvanga zvisina kana kuti tangoti chere shopu yatawana kange dzida kupaziwa nitopaziwa vanokwana bhutsu vachidi vachipfeka vasina kukwanawo ndizvo taingofamba zvakadi zvakadaro asi hakuna kana nyoka yairuma munhu taisangana neshumba taisangana nenzou taisangana nenyoka asi hakuna akanzi akatemwa nechi kuratidza kuti yanga iri nguva yechi yakaoma yehondo taizviona izvozvo musango asi hazvaidya munhu shumba taigona kutorara pano pakanzi wechichemapo utoziva kuti tina sekuru pamwe momusi taigona kuti takagara kudai unogona kuona zvipungu kana muchizviziva munozviziva zvaingouya kuti zvikarona mudenga kudai utoziva kuti ngatifambei varume pana panomira zvakanaka ende zvishuwa tichisimuka patosara pachitodi pachitobhombwa toziva kuti Mwari variko taifamba nemidzimu yataatiinayo ende tanga tiinawo wanga wane midzimu masvikiro taatiinawo asi zvaingofamba zvakadi zvakadaro matimimi hembe maitenderedza kwazvo dzaiuya sei paneri pamaitombonzi nhasi tiri kupa vasikana zvekupfeka zvaifamba sei hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro kana zvauya kubva kumabvudzi pano zvaimbouyawo kuitirawo kuti vamwe vanhu vaone zvokuti but taitotenderedza rali trousi kana chirichi taitogona kuti uya achipfekawo nhasi yatoona nengi haisi yangu inini ndedu tese taitopfeka tese kusvika yadiwa yabvaruka hamena chaisakadzi hamena kuti ndiani ikoko zvakadaro kana takwanisa kuona shopu kuti aishopu nhasi inoda kupaziwa ainotopaziwa totora hembe takutodi tatopfeka takuenda nhasi mabhuni arohwa kwanhekuku tichiri kumozambika mabhuni arohwa nhasi ungosvika ungokatanuwa torohwa chiwa kutoisawo pai umosvika utotowo bhashi akutodi umwe utosvika utotowo bhusa kutoisa mupo tingasiya zvezvo kuti hanzi chineropa chakazodini kutora chiri tidi tichipfeka zvakadaro nga makepi kungotora chete zvawasiyazvo kungotora chete chidi tichipfeka tichitofamba hakuna anoti ichi chakazodini hakuna atoro bhurugwa atoro tarauzi atoro bhachi atoro bhutsu ndizvozvo tikutofamba kusvika hondo yapera saka mamwe makomburedzi abenyu vechidzimai muchiri kumbosangana here zvinezvi kana kuti zvanangopera ipapo aiwa tiri kusangana kungoti nguva ndiyo yapera pano ari pazasapo muchaneta aripo takasangana muno mapuraizi muno ndokwatusapei takasangana muno wakawanda kusaidi mese muna vamwe wakawanda wanda vari masaidho vatongosangana kana tichinda kudarweni ende patinowanzosangana navo vamwe vachiri vapenyu vamwe vakafawo handizi mashoko enyu comrades kupedzisira pane macomrades amakagara nawo ari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii handina kunzwa mashoko enyu mashamwari dzenyu dzamakafamba nadzo kubva kwamutoko kuenda kumozambique mukagara kumozambique kuzosvika mudzoke muna 1980 vari kutoti ndaitofungidza kuti pamwe comrade ava vakafa wakawandisa vatiri kusangana navo nokuti Darwin yakakurisa kai wakawanda tinosangana navo mumadarwin imomo shamwari uchiri mupenyu ndiri mupenyu watava nemhuri yako ndatova nemhuri yangu ini mupfunge ndatova newakuwasha aiwa kana niniwo ndanewakuwasha ndane mhuri yakadai toparadzana zvedu wariko wakawandisa saka shuviro yenyu zvamuda kutiwo hurumende ikuitirei semacomrades vakarovera rusununguko rwenyika ino mufunge
ndinogara ndakashungurudzika zvizhinji. Nyika yakasunungurwa shuwa takasunungura. Ende hatina kusunungura chiti tichagara. Ndinofanira nekupembera kuti wese munhu agara zvakanaka. Ende zvinhu zviro hatiri kunzwa kuda kuti da zvanomba zvakadii zvakadaro. Tikutenda zvikuru kuti da munhu waramba wakadaro. Nokuwatenda kuti nezvavari kuita zvacho hatingakwane tese kuti dai tichaitirwa zvakanaka. Asi kugara kwatakangoita ikoko kwakatinakira. Ngekuti takurimawo pasina noti zvakazodai magadheni chii zvese taakuita kurima chirima chidi dai Mwari watiitira kuti wangotiona kuti tiri makomrades. Watipewo mari yokuti tione kurarama zvakanaka nemhuri dzedu. Hamuna ngagwati kuwatenda zvizhinji. Kuti dai wangoticheuka mbichana. Waona kuti sisi wanawo tiri kudi tiri kutambura. Ayo ndinokutendai comrades. Nhoroondo yenyamatipa. Sekunzwa kwamaita from Mutoko to Mozambique, from Mozambique to Mutare to Harare to Mutoko, and now settled in Mount Darwin. Tirikutaura navo tiri pano pafarm pavo kumutunga gore kuMount Darwin. Kune vari kuona chirongwa, kune vakaona chirongwa. Uyu ndiye mudzimai waComrade Teddy Marikiti. Sekutaura kwavakaita vakasangana kuhondo ndokupanana chitsidzo nechivimbiso kuti aiwa kana hondo ichinge yapera tinozoroorana. Nekudaro vakadzadzisa chivimbo chavo. Tiri pano papurazi pavo. Izvi zvinokutaura kuno papurazi panapa kune vakateera nyaya yaComrade Teddy zvakare. Vakanga vaine chigumbu nemurungu akanga ari muridzi wefamu rineri apo pavakashandiswa 1969. Vakaenda nechigumbu ichocho kuhondo vakadzoka nacho kuzosvika pahondo yeminda. Kana musati maona chirongwa ichocho dzokerai munotsvaga programu yaComrade Teddy Marikiti. Tiri kuno kuMount Darwin on behalf of our technical crew, Wangai Kawa, the camera person and producer of the program, Fink Wesere. My name is Robert Tapfumane from Fani Mutunga Gore, Mount Darwin, Mashonaland Central Province. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. Come on.
Taigara mumakomo Zimbabwe Zimbabwe yewondo Alvata imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alvata imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumakomo Alvata imanya manya dakabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.